Magadi sekuru. Tiripo magadi sekuru. Ndiripo nhasi ndadzoka zvakare Sokostina. Kwarise shumba. Aiwa tiri kuno tinodakara meno kwenyu. Aiwa kwedu kwatabva uku kwechirungu kwa vakasimba zvavo. Rinotendwa. Tinotenda sekuru regai titi panguva ino mumbo sangana nemuri Zimbabwe kune vanotanga kuonai panguva ino muchitaura zita renyu uyezve vamwe vanenge vachida kuziva kuti sekuru ndeapi matambudziko avanogona kurapa tichizopinda hedu munyaya yedu yatiunza musi waranhasi. Aiwa ndinotenda. Inini kumuri Zimbabwe kutaura chokwadi chizere ndinobatsira kugadzira misha, kubata zvikwambo mumisha kune vanonyanya kutambudzika nezvirwere zvakasiyana siyana. Zvakare nevavo vanotamba tongoti mabhiza vachitamba izvi kutambwa izvi zvekuhwina izvi. Zvakawanda wanda nazvo ndinobatsira. Ndinopazve mari isina ropa kwete kurombesa pfuma chaiyo yekuti munhu anowana rugare kusingaperi. Tichidaro mishonga ndinoziva yakapatsana yakati wandei. Zvakare ivo vanotambudzika mumisha vasingazoti musha unoda kugadzirwa kukomberedzwa. Ndichizivisa zvekuvana veZimbabwe kuti mungangonetseka kana nematambudziko munouya ndokubatsirai. Tinoziva mishonga yezvakawanda isingaurayi, inopa raramo nekusingaperi kwete kuromba. Ivo naivo vakaromba vacho vanoda kugadziriswa vanouya ndovagadzisa zvakare. Tinoziva maitiro andenge ndichiita kuti vararame. Aiwa tinotenda sekuru hamuna kuzenge mataura zita kuitira kutanga kuona kekutanga. Ndisekuru Garwe. Sekuru Garwe. Sekuru Garwe vadaira shumba. Aiwa tinotenda sekuru. Alright, sekuru tadzoka zvakare seSlime Media TV nokuda kwenyaya takamboya tikaita yemukomana anonzi Evans. Mukomana uyo anga akauya kuno muchibatsirana naye kuti aito mari dzake, asi takazoona kuti mukomana uyu akazenga akanganisa mhiko dzake kusvika mukomana uyu akasvika mukuparara. Asi patakauya pai hamuna zvakawanda zvamakanyanyotsanangura nekuda kwekuti munhu ndiani, taingova nezita. Vanhu vazhinji vakanoti tabuditsa nyaya vakati uyu munhu ndiani. Vamwe vakatanga kuti toziva sei kuti vanhu havanozivana nekuti hapasi kutaurwa zvekumusha, hapana pambotadzwa kunyorerana. Saka tadzoka zvakare seSlime Media TV tichida kuita part 2 muchinyatsotiudza zvizere nekuda kwemurume uyu anonzi Evans nekuda kuti kozvino zvamira sei. Aiwa maita zvakanaka. Nyaya yaEvans ndoda kuireva ndichiti ushamwari hwedu takabatsirana. Evans Sabasi aiuya pano paaishandisa COVID aiti mari yake yaanenge abata kuverengera inini tindakaita kuti aite mari iyo aizoishandisa achiibvisa mukofini. Yaitanga yapinda mukofini ozoitora oishandisa. Marori haainawo ndini, simba dzaainadzo ndini, asi aingoita zvokungoti kana uya kuzondoona ungoti sekuru mari yekukukora asingaite zvotainge takurirana kuti kana wadai zvinhu zvichadai, akangoona serukare. Zvinotabva ipapo pane ngoma wake waiti ini ndoda kuti ndikunde ngoma wake. Ndikati zvikanzi ane mari zvayo, asi ini ndaitaura ndichiti ukange wabata izvi zvandakupa izvi rugare unenge uinaro, hakuna dambudziko rinoita kunze kwekurasa mungoko akaita. Mudzimai wake pakare pano hapasi, asi akandiudza kuti mudzimai anoziva tanho randiri kutora iyi. Kukura kuti mudzimai aiziva kuti ndozvaaita. Vainge vataurirana. Asi mudzimai wacho panapa hapasi. Haana kupera asvika. Zvakangouya izita rake nevana. Mudzimai wacho ainzi Tariro. Saka nevana. Halo.
Makadi. Ni Juliet wandinotaura naye. Halo. Makadini. Tinofara nditariro Juliet wandinokurukura naye. Aiwa zvakanaka mwanangu, ndinonzi sekuru Garwe. Ndinoti nematambudziko asahwira wangu wandanga ndichifambidzana naye mukati mematara angu uyo. Wandinzwa? Handina kunzwa. Halo. Ndati ndinoti nematambudziko aivhanzi. Uri pakasununguka nezvandinoda kutaura newe. Ndozviziva kuti uri pakuchema asi ndezvandoda kukurukura newe pasina voruzhinji. Waenda parutivi? Ndati Ivhanzi akanga ari sahwira wangu achiri kugara kuzengeza 4, uri kuzviziva? Ndakanga ndichifambidzana naye achiuya kuno ndichitora zvinhu zvake ndoita zvokurapa zvechivanhu ndiri n'anga. Zvino achiuya kuno, auya kuno ndakamupa zvinhu zvangu zvakawanda. Wandinzwa mwanangu? Nharembozha dzake ndinadzo, ndaichairana naye. Akauya masvondo akapfuura nenguva yakapfuura achiti aiwa rori rangu radhuma munhu, unondinzwa? Rikati rori rangu radhuma munhu akafa, ndikamugadzirira. Akauya futi achiti aiwa motokari yangu imwe yacho yaita tsaona kombi. Ndichikurukura naye ndichimuitira zvinhu zvandakanga ndichiitirana naye, unondinzwa? Zvino ndaona ndikasvika panhamo kuti ndiuye nevanhu vanozokunyadzisai mukati menyika, ndichiuya nevanhu vemidhiya ndigone kuti ndiite zvinhu izvi. Ndati kwete, ndoda kuti kana mapedza kumuradzika mouya kuno. Iko kumahurusero kwake kune zvinhu zvangu zvinotofamba zvipenyu zviriko, wandinzwa? Zvandinokuratidzai kana kukuchairai mbozhanhare izvozvi ndokuti endai pakati nepakati munozviona, wandinzwa mwanangu? Zvino ari kuradzikwa rini? Tariro Juliet seka nevana ndozita remudzimai wacho. Vana vacho vana Niki nana Micheo ndivana vana vacho. Zvino iye takatadza kuzowirirana nenyaya yekuti paakaguma kuzouya achisiya kofini rechitatu iri, ndakangomuti kuzvino zvitati shamwari neshamwari. Anzi pandinoenda ndikaindigona kuti ndichaita sei, sekungoratidza kuti haachadi zvekushanda nini. Ndakandaona kuti anenge akanga arasa muko ameno hakuzivi kuti ina handirapi zvokuuraya, ndiorapa zvokuponesa. Zvinotadaro ndakazombotaura nemhuri iyoyi kubva mudzimai wacho nababa mudikisara pavana, vakaita sevanoti vanouya, vakaita sevano. Zvino inangoda kutaura kuzhinji kweZimbabwe. Ndinobatsira zvemari, munhu kana akadati zvemari kusiri kuromba. Paanozonetsa ndepekuti munhu anozoti kana ane pfuma iya kukanganwa kwaabva. Ndomamwe mazuva ndoda kusiyira ruzhinji rweZimbabwe kuti hazvidi kudaro. Nekuti izvozvi vakaramba vakadai iwe mhuri yacho vasara, mabhizinesi ese aya nezimarori zvese zvinoparara. Kana muchiti mabhizinesi nemarori sekuru, toda kuti munyamboti nyatsotijekesera kuti ibhizimusi ripi kana kuti bhizinesi ripi raiitwa naIvhanzi ndaiitira kupi? Ivhanzi aiitira kuHarare uko, mashopu ezvinhu zvaaihodha, achihodha zvimwe achihodha kuChina. Izvo zvandaigara kuzengeza 4, akabva kuzengeza 4 akaenda kuArlington, ndo kune zvinhu aitenga achihodha kubva kuBotswana, zvimwe zvichibva kuSouth Africa. Ane mashopu akawanda ari mumutaundi. Ndakatoendesa mishonga yangu ini ichitomuriritira kumuunzira mari
zvino ava izvozvi varipo kana vakakanganwa hamena havo zvinoparara zvimabhizinesi izvozvi nezvimarori izvozvi. Ndiwo here mabhizinesi vamwe waiti mabhizinesi ake ndo matakshop here akawanda-wanda? Ndiwayo. Hakusi kunyepa? Hakusi kunyepa, ichokwadi idiro. Iyo zirwendo runo vakatombofona vhiki rapfuura vachiti vanoda kuuya. Veukama wacho. Veukama wacho. Zvino iye mukoma wacho wandataura uyu waaida kuti waaruda kudarika papfuma uyu nepasina kuzopfuura kwaaita. Ndiye ari kuoma musoro, ari kuita sekunge anenge akarwa futi nezvinhu zvakagara munin'ina wake. Zvinogona kuita izvozvo. Mukoma wacho akaita upfuma akapfuura nekunheka kune asati apedza musha wake haana kupfuura nekunwa haatombondizivi. Ndiye aida kunzi neuyu munin'ina uyu ndikunde uyu. Kuti ndite mari yakwanda kumudarika. Ndiye ari kuita nharo. Anotaura kuti zvirikutaurwa izvi zvisandizvo, asi asingatozivi kuti munin'ina wake akauya kuno kuti inotiwa hama nehama kubva kare ikako. Zvino ini chandiri kuda kuziva mashoko amunondisiyira ndeapi kuti ini ndizive. Irai kuti vanhu ivava vakaramba vachiita nharo dzekusakubhadharai, nanganai nemba yavo chaiyo. Ini handisina chinhu chandichataura navo. Ini handina chinhu chandichataura navo, saka ndaida kunzwa misa baba sezvo muchiti makaungana ipapo. Muri kuda kunzwa nezvenhaurwa iyi. Ndava zvinhu zvakawanda zvakatorwa nemurume uyu zvinokuwadza dzinza rese. Imhiko dzatinenge tichiita idzi muzukuru. Manje zvino kana vatadza kuungana nesu mamboyi, itai kuti zvirambe zvichirova kumba kwavo kuti vasimudze musoro. Asi imi imi makambovachaira mbozhanhare here mukakurukura mese kuti munzwe? Nyawiri havazi kutoda kunzwa nezvazvo akomana ivavo vakatosvika kare kare kwamuri. Havari kuti havadi kuinzwa. Ivo ana Amiston. Ana Amiston iyeyo naamai vacho naIsaac wacho vese ivavo ndive mumba imwe chete. Vari kuti imi vemhuri ndimi makatenga ini. Ndakamboonana nemi munondiziva. Hatikuzivei Sagarwe. Hanzi munhu iyoyo imbavha yaitoba mari kumwana wangu. Hani ndaiba mari sei? Kuti muzotaura zvamuri kutaura izvozvo. Iye ari aiuya kuno ndichimupa zvinhu zvangu, akasiya anyora mazita emadzikoma ake, akanditaurira kuti Amiston ndiye akanditakura kuti ndiuye mudhorobha. Izvozvo zvese zvakabuda izvo. Kasi pane nharo dzavo dzipapa pekutadza kutaurira vanhu vemusha kuti zvakamira kuti sababa inini ndinotozongonzwa zvaakutaurika. Saka zvandichaita ini ndichakufonerai. Kana ndakufonerai ndine zvandichada kukuzivisai kuti tiite. Kana ivo vachinge varamba, ndava inini vakaramba kuti vandifonere, asi chandinoziva ndechekuti vachanditsvaga. Hazvirambi zvakadai. Ndaandichimbovapa mukana sevanhu vari kuchema. Zvakanaka ishe wangu. Zvakanaka, handizivi vamwe vapwere kuti vari kupangawo ripiwa mina veipapo. Vari kungotaurai nemumwe mukuru wacho muzwe. Wakadini muzukuru? Aiwa, ndinofara. Iripo chakamironga ndekuti vanhu vane nharo. Izvezvi pasi rinoresa hapana nyaya yekutaurwa nyaya yemukomana. Makombi mumabhazi ndizvona. Zvino ndo zvandati ini chandiri kukusiyirai. Izvezvi muri pamwe chete ipapo ndoda kuti muvafonere, muvazivisa nezvenyaya iyi kuti taungana. Toda kuti tifambire nezvenyaya iyi. Tiende tindonzwisana tiri pamwe chete. Mondiudza zvavanenge vapindura. Aiwa, pakanaka regerei baba vafonera vataure navo.
ngavafone izvozvi kana zvichinge zvanetsa ini ndichauya mumusha menyu umomo ndochenura imimi vacho ndoti zvinhu zvandaa ndakaita ndozvibvisa kuvanhu vese vamwe vese mudzinza vemumusha ndozviisa ikokoko kwavari. Regai tinzwe baba fonere izvozvi vatataura vokupindura zvavanenge vapindura. Ndoda kuti muzviite muri pamwe chete izvozvo. Alright, regai vabati. Zvakanaka. Nepama makanyorerana here sekuru panoratidza kuti muri kaunzi yauya muno? Nazo mabhuku angu sekunditasei mabhuku ari kupi mabhuku aya zvakazvinyora zviri muno harisiri mapeji aya mabhuku aya nganditasindoni ita zvekunyorerana naone kuti ndeichiitira mangwana kuti kana iye munhu akutaura neparutivi iro zita rake ndina ranenge anenge achiti izvi akanyorerana bepai ndopama makanyorerana naye ndopara akakanyorerana naye tikapata chibva mubhuku irori izvi sekuru ini zita rangu ndi Ivan Sabas Mutupo ndinoyera Gudo Mukanya. Ndauya kuzotora zvinhu zvenyu sekuru zvokuti ndisimbise zvinhu zvangu zvandinoda kuti zvigone kufamba zvakanaka, asi zvinhu izvi ndichazviita ndiri pamwe chete nemudzimai wangu. Kana zvinhu izvi zvichinge zvazondishandira ndichazvidzorera kwamuri sekuru Garwe. Kana zvazondinakira zuva ndi 13 kukadzi 2014 ndopa makanyorera nachipinda mudare. Alright, saka hama dzacho makavaudzivisa here kuti kune tsamba iyi? Takavazivisa. Ndakambowanika nguva yandaitaura navo pafoni, ndakavazivisa zvese. Vakamboda kuita sekuuya, zvinondoona kuita kwacho sekunge sekushora, asi kusiri kushora. Kunenge kuri kupokana musha gurupu richiita zvakati gurupu richiita zvakati, asi chokwadi chinenge chiripo. Alright sekuru, makambotaura kuti imi mapataura kuti zvakare muchiti kumashopu kwake ikoko haangainawo kune zvinhu zvenyu, saka pari zvinhu zvakamira sei? Zvinhu zviriko chanditoda ndechekuti dai vauya tagona kutaurirana, inini ndaigona kuzonopisa zvinhu zvacho, asi vandiri pamungava wandiri kuda. Mungava wandakawirirana naye Ivan Sabas. Saka ndoda kuti vauye, kana nekuti ndakanyorera naye harwanika, hapana umwe ukama anga aripo. Zvino ivo vanofunga kuti pamwe ukama kana dai anga aripo aigoite munhu achienda kwekuti aigona kusiya kana uri moto upinda woita zvinhu zvake zvaanoita nini ungazive. Anongoti ndoda kumboona sawira wangu. Saka ndoda kuti vauye totaurirana. Naika totaurirana. Izvi pfuma dzacho izvizvi kana zvimashopu zvacho zvakunda zvichidzikira futi zvinopera zvinhu izvozvi. Zvatotanga here kudzikira sekuru? Zvatotanga. Mukatoenda kumashopu kwacho zvemoto ati zvasiyana nakare. Saka idi rangu ndoda kuvazivisa kuti ngavauye ndichiri mupenyu, nekuti ndogona kutorwa nachikukusira kaini mondishaya ndaenda motoya muchirovagwa izvi havoni muchembera kwandenda kuti ndaenda. Zvino vane zevo bvunzani, vanobvunzani, ngavauye titaurirana. Ko mudzimai ari kuti chini kuda kwenyaya? Mudzimai akambodaira achiti anouya. Ndinoemba kugara matara avo, kugara pasi pamwe kurengera naye mudzimai wacho. Saka handizozivi kuti ari kumiswa pamhuri iye aine upenyu hwake here kana kuti pfungwa iri kuenda kupi. Asi izvi vanofona tiri kuuya kungoti vanenge zvikira kura, handiti vakafona vachiti vari kuuya. Ndikati pamwe kutaka vachauya tonzwa kuti vari kuti kudii. Alright, pane mumwe mubvunzo patakaita dare wakachibvunzwa nevazhinji wekuti imimi sekuru kana pamunoti miko makataura zvinhu zviviri kuti Evans anga nemiko yekusazosangana nevakadzi kana kusadya fishi. Imimi kufunga kwenyu ndezvipi zvaakakanganisa? Fishi yandaireva muzukuru muramba unotsvedza ndowandiri kufungidzira nekuti
idzi fishi dzemabhurimu ndakatidya muramba chete ndo fishi yandakati usadye nekuti inotsvedza mari aizobatiki. Neuyu muko madzimai wandakati usabude bude. Izvo ndinoitira sekuya kwaibva mari yake kuirana kwatakaitaita mari yauya yoipinda nemukofini asina kudya mukouya pfuma yake yoendeka. Iyo zipa akariunza apa iye kofini iri ndekechitatu akambounza rimwe gore akagadzira akaenda, akazounza rimwe gore ndikagadzira akaenda. Iyo paakauya kechitatu apa inini aindiratidza kuti haana kunyatsogadzikana kuti achada kuita zviro zvizvi. Ndakaona sekunge ndomafambira zvakaita iye haana kutoziva kutoti kudya kwaita mungu kwakutomuomera. Izvozvizvi iyo kana hama dzacho varipo vari kunzwa kurengera mukoma wacho vandambotaurawo ngavaise musoro pamwe chete vakuititaurirana haisi mhosva kubatsira munhu achisvika kuita rugare rwakadaro kusvika pakuzvikanganisira zvinhu kukanganisa zvanga hazviurayi iye ndiye akatozvikanganisira kusvika pakuzozviuraya. Alright sekuru, ndoda kuverenga apa ndiri kuona kuti pane pamwe pamakanyorana zvakare. Ndini Evans Sabhasi mutupo ndinoera gudo mukanya ndadzoka zvakare kwamuri sekuru Garwe ndasiya mazita emukadzi wangu nevana vangu tinobatanidza tiri pamwe chete pazvinhu zvedu zvakanga zvichiita zita remukadzi wangu nditariro Juliet Sekanemwana uye mazita evana ndiMichela naNiki. Zuva ramakasayinirana rokuti iro swa 6 January 2021. Ndishoka ichokwadi. Sekuru hatizive kuti pari zvino tikada kuziva kuti mimi kana muri mukupatsana ngura yenyu asi vamwe vanogona kuita mubvunzo wekuti toti zvazokundikana kuti vanokwanisa kuuya nekuti mwati kune mukomana uyu mukuru ari kuzviramba zvinozoitwa sei? Ipapo kutaura chokwadi handizivi kumhuri kwaSabhasi kuti vanenge vorarama sei nekuti ndiri kuti zvinhu izvi zvinopera padiki kusvika pasina zvimamota izvo nezvimabhizinesi vanosara vava varombe marombe unoziva rinonzi rombe. Nekuda kwezvinhu izvi ipfuma iyi ndii ndakaishanda nemukomana uyu Evans Sabhasi vasingazivi yese yeukamara. Saka ndinoimba dai vari vanhu vari kuziva chokwadi chaicho. Mukomana uyu ndaishanda naye handiti ndakamurombesa taibatsirana mukushava mari yaiwana mukushava ichiva nemukofini iri achishanda naro siku nesikati achipinda musango pasi pemuchakata paenda taivura paenda yamuti unoenda mamba kuedza zuva risati rabuda unoomberera kutakura chinhu ichi woenda chinenge chaane mari yeuitora woishandisa ndozvaiitika kuti aiti marori ake andi kutaura nemisha yese akaita dzimba dzinoyera dzainadzo ndini hama dzacho hadzina ruzivo rokuziva kuti ndini pamwe nekufona kwavari kuitawo kuda vachauya handizivi zvazvokufungidzira. Alright, imi muchitaura nemhuri vari kutaura kuti una madzudzu avari kuonawo mumhuri mavo ekuti vanogona kufunga kuti zvinogona kunge zviri kubva nekunyaya iyoyi yaEvans Sabhasi. Hongu vari kutoziva kuti mukomana uyu ndaifamba naye zvishuwa vakuzviziva manje. Saka pane makakatanwa vari kuitana kumusha kwavo sevanhu vakati wandei michisano dzavari kutaurirana asi ndichiziva kuti Evans Sabhasi yanga iri shamwari yangu zvachose aiwirirana zvakanyanyisa akazopesana pakurasa mukwapa nekundipa mari yekokora chete kwete kundipa mari chaiyo inotenga iyi mari yacho yembori mari sekuru aiwa kukurukura zvedu kana makasununguka asi kana musina kusununguka zvinenge zviri pakati penyu neuyo akapfuura uyu asi imi muchionawo sekuru mungati mhuri yakuchiva here pfuma? ruchiva chairwo ruchiva nekufunga kuti aizvishandira kuzvishandira chirudzi ini ndiriko ndichiziana naye ndiyanana naye ndichipanana naye miko zvaikufamba sei ava havasi kuziva chete kuti hama yavo yainyanyoita sei yainge ine mabhizinisi akabvawo mumaoko mangu ndikati aiwa ugona kungoita mari chete usina rimwe bhizinesi ravari kuita
ndokutenga marori ake nemabhizinesi andikutora anotengesa. Asi mari zhinji yaiuya nekofini izvi kutozara kuti shako zara unofuloda nekuti ari kumba ikura asingagari mumba izvi. Alright, nekwaraigara. Nekwaraigara. Saka mukudaro iwe unozoona kuti ko munhu uyu asi mari ikawanda munhu anodada nai. Ndizvozvo ndikuona sekudaro pamwe nguva chauya amene. Zvakare pandoda kudzokorora pandandasiya ndepekuti mishonga yangu yandinoshandisa ini haisi mishonga yakaipa, mishonga yekuti vanhu vararame. Haisi mishonga yekunzi kurongwa kuti hazvisizvo. Vane vagara neni vanonyatsoziva kuti vagara zvachose, asi vachiuyauka vachindiona vachindipawo zvangu zvatoitawirirana. mazukuru vanozvotyaka kuti pakupedzisira kwacho uzopfuura. Ukange hako waita nharo zvinoparara. Zvinoparara. Nekuti simba rangu ndo rakaita kuti iwe zvauri ipapo ugare waonaro wabva kwandiri taimbowirirana wani. Kune vamwe mazukuru ere vasiri kuita izvozvo zvimubva mawapayambiri wakauya kuno. Ari kumwe wani asi akambofona achiti ari kuuya. Anoshanda kuSouth Africa, anogona kuuya ipa mazuva apo. Anombodaro. Anozozoona amberi manje kuti izvi zvandiri kuita hazvisizvo izvi. Chinodzimaidza vazukuru china isekuru kuti vazodzoka vachitenda. Pavanoita manje. Inini maitiro andoita mishonga yako kuno. Ndikaona kuti uye agarisa asiri kunzwisisa. Ndinongonyora hangu zita rake. Ndombotaura nezvaro. Ndoisa muhari dzangu. Gare mazuva vanozonzi kwaafona. Vanozouya havo. Asi pane papera nguva. Vasina kudzoka. Havasi kutendesa. Asi rugare rwake anenge atoona rwokare. Aiwa sekuru. Tiri kuzvinzwa ndinonzwa kuti vimba kuti mhuri yeZimbabwe iri kunzwa nyaya yaEvans Sabhasi. Tingoda kupendera zvedu nyaya yedu. Pane pamakataura sekuru imimi mukati kune zvinhu zvangu zviriko. Vamwe vaibvunza manje kuti zviriko zvacho zvinofamba here kana kuti. Zviriko. Kune mishonga dzangu dzandakanoseta kumashopu kwake uko. Taenda usiku. Tadaro. Ndomanda muti izvi zvika izvi zvinozoda kuti kana zvatore makore akati zvichionekwa kuti zviri kufamba sei. Iriko. Ndiyo mishonga yacho andikutaura kuti yakudzorera basa riya pamberi because hazvisina muchengeti. Aipota achipfuura neko achiira mvura mbichana achidai. Zvino hakuna achaita zvese izvozvo. Mamwe acho maruva ekuti ukaona haumbofungidziri kuti saka zviriko zvitoriko zvinhu zvangu. Saka zvezvita kuti vanhu vanongonza kuda unotenga mushopi imomo chete. Zvichidedza vanhu so. Zvidaidza vanhu vachiuya. Sanga idzama dzacho dai dzakukwanisa hadzo kuti dzauya taonana. Mataurirana. Tataurirana. Ende ini ndinokuvaudza chokwadi kuti ndaenda kuwirirana nemari yakati. Asi inini kana muine rudo iye isingakwani zvisai yakati. Zotopera. Ndizvo chete. Tinotenda sekuru kuti tida kumirira part 3 nyika ichauya mukati mendare rino. Handizivi kana mune mashoko ekupedzisira nekuda kwenyaya iyo nekuti nhasi mazvikuita pachena matanga ane marori matakishopu ndokwaaizikanwa mbiri yake. Mashopu chaiwo mahombe. Mahosero. Anga achitowo munhu mukuru chaiwo. Angazokundere mukoma sekuru. Ndizvo zvangu mungorara makwa asi ndiwo akavinga kuona iti sekuru ndoda kukunda ngoma pane mari. Pakatangira nyaya. Ndio pakatangira nyaya. Ndikamuti izvo hazviri zvakangana kwangwana mingo yandinoda kuita nemunhu. Asi makore acho aiuya kuno achitaura kuti hainga ngoma wakasati yapera. Ndikati zvinonoda kuita makwikwi naye ukana zvakunakira ndiye hama yako here munozvikanzi ane mari mukoma uno. Saka ndo mawira akaita ndomanyaya itsoro itaitamba yakadaro. Chitangira kubva ipapo. Havaiti vana vemudumbu rimwe chete. Mukoma wemudumbu ramai chaivo. Saka dzidziso iyi makatomboumudza kuti hazvina kunaka kuda kuita mapitsi. Ndakatombomuyambira ndikati dai wangomirira kuti ungoita zvakuita kuti ndoda kudarika ningi Alright. Kandi ndo zvandoda kuita kuita. Ndopaiva nenyaya yake.
ndopaiva nenyaya yake. Aiwa, tiri kunzwa sekuru Karwe vachitaura mhuri yeZimbabwe nekuda kwenyaya Ivan Sabas. Idzoka yedu munyaya yedu sekuru ndati mashoko ekupedzisira amukada kutaura kana pane zvimwe zvasaririra ndiwo mukana iwoyo. Bongo. Ndingati kana pane zvimwe zvasarira pamashoko angu ekupendera dare ekuti vana veZimbabwe aimagona kuita rudo rwekuuya kuzobatsirwa vanotambura vane misha iri kunetsa vamboparadzana kuti vadzokererane vane zvinovanetsa mukurara mukati memisha yavo. Misha ndopinga nebhodhera ndopinga naro tikarisa gorero. Aiwa, uyai vana veZimbabwe toonani tibatsirane nezvirwere zvakasiyana siyana. Zvimwe hazvidudzike, zvimwe waenda kwadhokota hazvina kupera, unozvipedza pano ichishandisa mishonga yechivanhu. Tinotenda sekuru. Saka ndingaite mubvunzo wekupedzisira wekuti umwe anogona kubvunza kuti saka iri kofini iri raizodaropa here kana kuti raisadaro. Pano ndiwo mubvunzo umwe wakanyanya kubvunzwa. Saka kofini iri raine zvaraizoda here? Ranga risingadi ropa muzukuru. Iri rakangowirirana pamiko chete yemari zhinji kuti tiraizvoda ropa. Aiwa, takangowirirana pamiko yayo kuti uite zvakati nezvakati, ranga risingazodi ropa kumberi. Asi ukakanganisa kamiko yatataura nayo rakukanganisawo. Mukanganisa maonero hazvioneke kuti ndiro raita, asi rakutokanganisa maonero ako iwo. Asi sekuru makamuomesera miko yekuti nemari yanga inaro akadzi kuti vasauye. Aiwa, ndakamutasa kude mumba chete. Nekuti mari iya inodedzaka vakadzi vemari vanoida. Zvinonombohamisaka. Umboita zvemari kana mudzimai wako nemhuri kumbawo. Unenge wakuzoti ndikaiti mbodai sekuru. Aiwa, kukurukura zvedu sekuru tichipendera dare redu ratanga tinaro tichizodzoka kupati 3 ndizvo sekuru. Zvakanaka iyi. Hama dzati dziri kuda kuuya tidzigadzirise nyaya iyi. Vari kufona vachiti vachauya. Tinoimba vachauya. Aiwa, tinotenda. Tinovimba kuti mukoma acharerutsawo. Kuda zvimwe mukoma ari kuziziva kuti ndikaenda uko ane nyaya dzakewo. Zvinokunogwa handiti kuya kuzobatsirana kwete kuurayana kubatsirana. Pamani hazvikamwe zvinoita munhu ka. Ndizvozvo. Asi dai angosununguka kuuya totaurirana. Haisi nhosva yakanyanya kukura kai kubatsirana. Alright sekuru. Aiwa, tinotenda masvita sekuru nenguva iyi. Aiwa, ndatenda zvangu. Sekuru, pane mumwe mubvunzo watanga kubvunza kuti fane patinozoona kuti mumhuri mevanhu vanenge vakaita vafamba kutsvaga zvinhu zvavo izvi unozoita kuti vanhu vanenge vakupenga vakuti zvitangane zvakasiyana siyana. Tingati zvinokonzereswa here kana achinge azokanganisa mhiko idzi? Hongu, ndo zvazvinonyanyoita nekuti ndiri kutoona izvozvi kuti mumhuri yacho sekuwanda kwavakaita vamwe vari kutopenga izvozvi kutaura kumwe. Ndizvozvo. Asi idzo hama dzacho dai dzichionawo kuti zvikuita musha uyu zviri kufamba sei. Kupenga, kurwara, kusanzwisana, kunemerana vachiti iwe ndiwe kwenyu. Zvino izvo zvinhu zvakadaro izvo zviri kuitika mumhuri iyoyo. Nekwasabasiwe. Asi ngavazive kuti kwazviri kuenda kumberi kwacho hakuna mhuri ingangotange kupenga chete. Ngavazvifambire vauye nguva ichiripo ndivakudze kuti itaiso. Kuti vakasagadzirisa. Aminawo, ivo ndivo vanopenga. Amina. Iyo zvikupenga uku handinogumira kana kutsikwa nemota kusvika mufa. Ndizvozvo. Ipapo vanoda kutarisirwa kuti dai vagara pasi vataurirana vauye. Zvakawanda zviri kuitika mukati memusha mavo. Sekuru, ndoda kubvunza kuti kana munhu achinge auya paipai munovaudza here kuti ukakanganisa miko kumhuri kwako kuchaitika zvakati nezvakati, kana kuchafiwa vanhu vachatanga kupenga, munomutsanangurira here munhu apinda mudare achiti nini sekuru ndauya kuzoti ndirombe kana kuti ndiite mari, munovaudza here kuti ndo zvinozoitika kana kuri kunzi wakanganisa miko? Ndinovaudza ina handirombesi, asi ndinovapa iyo mishonga iyi yekuti vaone pfuma yakawanda zvikuru siri kurombesa. Asi ndinovaudza zvamuri kutaura izvi kuti ukadai muzukuru zvinodai, ukadai zvinodai, anombochengetedza mazwa aya. Asi kufamba kwenguva manje ndokungakuda zvinoita kukanganwa here kana kuti kufarisa, handizivi. Ndinovaudza. Right. Zvine nguva here sekuru kuti mari uchaita kwemakore 10 kana kwemakore 5
zvine pazvinozoguma here kumberi kana dziri nyaya dzemari idzi? Ya, ipapo ndingati pfuma yangu inini ndinovaita pavhiki anowana 10,000 inini ndinge ndichita 100 pa10,000 yega $100. Saka pavhiki ma10 iwayo ndio maitira ndenge ndichiita. Haina chinokuvadza, haiurayi, asi mari yako nenge uchingoita. Saka anenge achifanira kuuya ne10%. Handiti ndiri kuti pavhiki anenge achiwana 10,000 ouya ne$100 ndizvo? ne$100 pavhiki. Alright. Saka iye anga asisazviita here Evans? Akambozviita here kubva muchitanga? Akambozvimira uyu. Akambozvimira akamboti chokwe ndo paya pandaita akandipa 5,000 ka. Pamari yangu yasara ndo yakawanda. Aimbozviita ndomba azozvimira. Saka kumira kwaakaita uku kureva kuti angasisawane here 10,000 iya pavhiki kana kuti kusangoda? Akanga asadi. Ndofunga mari kana ikawanda hamene zvinoita munhu anokanganwa kuti kuya kune cheredzo randinofanira kunobhadhara. Iwe uchitonowana imwe vhiki ichipera, yangu kana ende ishoma $100. Shoma yakadaro 10,000 ichingona yamo box pavhiki yaitopinda nemukofi nimo ozoishandisa yapinda nemu. Alright. Nemukofi nimo asi nenge itori mari chaiyo ndonoti neitengesa uchitochinjwa chichiona kuti ine zvese imari. Handina kunyatsopindurika sekuri pandataura paya kuti ndezvenguva yakareba sei nyaya dzekuti muitisane mari idzi? Ya, pamari apa tikati isusu pavhiki ukaona iwo ndine zvegore negore nechidimbu. Okay. Nekuti ikanga yawanda gore uchitora ma 10,000 kana uine musoro wakuita zvimwe zvinhu zvine musoro. Umwe anogona kumirira pagore, umwe anogona kuraudzira gore nechidimbu kana kusvika makore mairi. Anenge achingoya tichiona achindipa ma100 angu achindipa ma100 angu. Alright, Evans apa tichitaura takatarisana naEvans. Makapanana nguva yakareba sei? NaEvans takata pakandipa mari ichisvika pa5,000. Aiunza ma100 andokutaura iwayo. Akanga ati sekuru inini ndinoda kuti zveupenyu hwisi. Alright. Saka hatina kuzopedzera nenyaya yekuti akadya muko akambodzora kofini akadya muko akaridzora. Zvinopa azoyana roke chitatu aka. Ndokuenda kwakaenda ngondo kwakaenda dzoro nanhasi kureva kuti akanga akutsinya. Alright. Aiwa maita basa sekuru.